Atino kukwazisa hii muri ya Zimbabwe. Kusangana kwa tiri kuita nasi irari mwezuwa. Nasi unoka atashika kwa Musami. Kwa gogovaya vaya wakashaika gogovaya. Bama iziwa ave Zimbabwe zaibvira moto. Ndo kwa tiri na iso joka atatambira nari. Joka nzimkoma nishamba. Manya ikuno. Kuna mkoma wanonzi mkoma Simba. Mkoma iwa vava. Varu kusikwira vaka varirwa mumba. Nekuti vakaba mombe. Na iso joka kumera Nyanga. Uyeze fesi yawe ya kuchinja kuita mombe. Na iso joka tiruesa ne anatikati. Ndushu raka hii. Regaiti manye. Tinoona kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sengu wazese tinokurudzira like, subscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kazuai mkoma Simba. Kazuai mkoma. Zidi sei. Zijakana kazu mkoma. Nangandru kumbotua ganyanga kutipa mweni ngangu zona. Aywa hati alise ya mkoma hapa ngondi ndi siriku zona. Pamwe ndevu gaza mwuru kuchengedezi. Aywa ndevu ziruna kiza kutotu utano ni kuchengela. Ora iti mbure Zimbabwe, regaiti pe mkoma Simba mkana vatauri nemi vanyaso kuudzai na uyavo. Barashe gonzo. Ngogara mucho kwa gonzo. Kwa msana. Zegunzi wanwaruti ndukukuma mombe ndurotenda imimi mauya. Manato nduona, jinisi mbarashe. Andisi kukuma mombe. Andina kana problem yeso gunzi zinuenda na nesho mombe. Jinisi mbarashe gonzo. Nguzi taurela ndate manduona. Masangana neni. Amanata kunzwa. Ndini manato nduona live. Andina kana nyangazi utauru. Andisi kukuma mombe. Dinisi barashe gonzo. Ndoga la mbrani magonzo. Ini ndi nonzi Bernard Marindi. Sene miangu ndi gonzo. Ndoga la mnumuraini. Makuwa gonzo. Ndizi kunzwa information ilikubuda. Imwana wangu kuta akafari kwa mba. Kunzi Akamera Nyanga. Akaba mombe. Asizi. Asisiri izo. Simba andu wakubasa kwake kwa andu senza. Izo sikutawa kwa nikute itoku. Arikuto upano Simba ato wakubasa kwake kwa yaku zonova bereke. Zese zvikutaura kwezvo kutaura kwakusungwa zvifadza kana kungonyangadza hazvisiri izvo zvekuti kwamuri kufamba nawe iri kunzwika iyi marai isusu kwatiri kufamba inini ndofunga kuti inini ndinzwenga hasanda zvinzo iri kungonyaya iri kungofamba inini ndofunga kuti inenge chihwandiswa kuseri kwangu asi hakuna nyaya yakadaro Simba ndo munhu akutozvisenzera Simba hana kana mboba mumbi. Asisi kufunga kwenye chini chingawe chikonzuru jedadi muna atange guwa rakada. Munu kana kangawe ya mjimbo mwane nga ida ukuru kuda kukuzu kwa. Apa kuda kukuzu kwa kunzi muroi. Ano zewa uroi. Kuda wata atenge wano. Ako pota ya achi shandis kwa ne wano. Kunzi ano guna uroi. Yofunga ndo kufara kwa chikuwa nga achitu. Asa kuna shakada. Aini ndinama ya wa simbarashi gunzu. Tundo nzwa guwa richifamba, zvitaurwa zvakawanda pamusoro pake, vanhu vari kuti Akamera Nyanga, ari kufura uswa, ari kukuma semombe, asi handina kuona zvakadaro pamusoro pemwana wangu, vanhu varikundofambisa mashoko avavo varikundofambisa, vachiti hanzi Simba ndiye akaba mombe, isina handina zvandingatomboziva kana ndichitombomuona mumwe musi, ndichiti mwana wangu nhasi ari kufara. Nasikala kuti asane mari handina kutombobvira ndakazviona iye nezvine vana vake chaiko kuchikoro chaiko vana vakutotadza kudzidza vachitarwa kunzizvo vebaba vake vari kukuma mombi vari kufura hutswa vatone zvinyanga zvatokura asi ndiri pano pamusha pangu iye Simba racho achari pano nemudzimai wake kuti vamwe varutaura mashoko akatowanda wanda andisingazive kuti zvinhu zvazvo zviri kumbofamba sei handirombozviziva. Kuratidza kuti izvo ndigere pakati pemusha uno vanhu vakanotivenga havadi kutotiona pamusoro penyika ino tichifamba
Dati kuronga kwa satani kwa chonita shayo za tukurukurewe. Shiri chirikumbeitika. Saka shinjo shukutonti neta. Eto anchato zoti mwana wangu acharara masei. Katuwa mwe sezo anonu wadoro. Ancha zoti wacha mita sei mkunu wadoro. Kala tumukufamba kwa kia ancha zoti wacha mita sei. Ishi nchiriku shutawara nchizi visa njike esi mpapu nchi. Ini ndaka mirea sabu kugonzo. Ndaona vatoriwe na wajisika kumba. Bajisikoti tsanangurira kuti muraini. Mune nyaya kamira yakadaro. Tabatana niwa turiwe nao tikaenda pamba pana simba wacho panga pachirewa tikasvika pamba pacho paina mai vacho baba vacho anga vasipo vazotorwa vakauya asi iye simba wacho ari kutaurwa anga asipo anga achinza ari kubasa zvekutoti atosvikawo isu tanga takatomirawo tipa taonawo simba nekuongorora kunzwa nyaya yacho naye kuti zvakamira sei simba hapana chatiri kumboona chinoratidza kuti zvakadaro zviri kuitika uye nyaya yekuti akavharirwa mumba handifunga kuti ndiyecho kwai zvino chingatotinetsa isusu sevakuru vakuru venzvimbo inyaya yemunhu anofambisa dzinenge nhema kuvanhu vese zvinodzoka zvozopedzisira zvakavhiringidza magariro evanhu mudunhu ini ndini mudzimai wasimba ane guhwa riri kufamba richinzi simba akamera nyanga uye zvari kukuma semombe inini kwazvakatangira imba yangu yakatanga kutsva mumba musina moto ndisina kusiya ndaisa moto kana kuita sei pa 1 hour imba yese yange yapera kutsva munhu mumwe chete iyeye ndiye pakashayikwa mombe mombe idzi kufamba kwaita waichitsvaga waitonzwa kuti mombe dzenyu tadziona dzapakati asine kusagutsikana zvainzi simba ndiye atora mombe idzodzo saka ndinofunga kuti munhu iyeye ndiye ari kufamba achitaura mashoko ekuti simba amera nyanga achifungidzira kuti simba ndiye akatora mombe asi simba hasiri akatora mombe kana kuine akatora mombe ndiye ari kumera nyanga kwete simba ndinotenda mure Zimbabwe chinja ndatenda ini hangu ndatenda mukoma Andrew wasvika nawo munzvimbo yekwamurehwa kwamusami kwagonzo chinja ndavatendera vanhu vandasangana navo dai vari ana mukoma bhozha aita zvekungonzwa vamwe ndaingonzwa ndangotaurwa zvisirizvo but ndafarira zvamwana mukoma Andrew vasvika vandoona nyanga hapana zviri kutaurwa zvese vanatozoona kuti manyepa nekuti mukoma Andrew vatondoona uchitobva kuHarare nemhuri yangu ndatenda zvangu mhuri yeZimbabwe ndiri simba rashe gonzo iripo hana nyanga zvozviwo ndofunga manzwa kazvataurika kuvagari vekuno kwamusami ndofunga zvakujekerai vazhinji pamwe vaitya kuti vakasvika pano kuda vanorohwa kuda vanozotya kuti vari kunzi ndo vari kufambisa guhwa hatizive asi patanga tichitouya kuno tasangana vamwe ambuya otikati tiri kutsvaga kumba kwasabhuku zvikanzi pazasapo tikati koko munhu ari kumera nyanga ari kuita kunge mombe zvikanzi raini rekuseri ende zvechokwadi kuno kwatava iraini rekuseri simba hana nyanga asi zvotonetsa kuti munzvimbo diki diki guhwa rinofamba kudarika chokwadi dai simba akatenga mota ndifunga kuti mbiri iyoyi yaifamba semafambiro ari kuita nhau yekuti simba amera nyanga zvisinei aiwa katasvika nzvimbo yekwedu pandasvika pamba pasabhuku ndiyo shumba nyamuziwo wangu mutupo saka mandisanganisa nehama dzangu rangu zita ndirozi Andrew Neshamba ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Hatiite zvemakuhwa, tinoita zvekuzvisvikira tozvionera kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu.
ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkarangu iwe makiwe mkarangu iwe makiwe mkarangu. Oh,